Mangwanani akanaka muri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu. Tadzoka takakubatirai message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu yakamira sekudai. Ininiwo mukoma ndinoda kureururawo kuti ndinoshanda samaid. Saka ndichishanda samaid kudaro amai avo vandinoshandira, she is a single mother, munhu ane mari dzake. Saka recently pane patakaenda kune shop yavo nyowani, takaendako kwainge kuri kuma 4 am. Saka ivo vane maboutiques akati one day vanoita zvekuoda hembe vachitengesa masneakers nezvakasiyana siyana. So takati taendako ikoko vakandimutsa ari makuseni mukoma, ndakatoboyekana. Saka amai ava vandinoshandira mukoma munhu wekuti vane moyo wakanaka, even though ndiine kamwana kangu ako kane 7 months, but ivo vakangoti hazvinazvo basa, unoitawo uchishanda. Kana mwana arara unoitawo mabasa ako, kana amuka unenge uchiita mabasa ako, uye zvekare uchitamba nemwana wako. Vanongondipa pay iyo yavainge vachingondipa before. Namadha ava takasangana mukoma nashe mushure mekunge ndamitisiwa. Murume uyo akandimitisa ndokubva aramba nhumbu, akati yainge isiri nhumbu yake, but iye akatondiwana ndichiri mhandara. Saka ndakabva ndizongotanga kutsvakawo basa ndichiudza vanhu vekuchechi. Then pane umwe mukadzi wekuchechi uyo akazonditsvakirawo basa kwavari, vakabva vati it is okay. Ndokubva ndatanga kuzoshanda nenhumbu yangu kana mapreparation mukoma. Vakatonditengera preparation mushure mekunge vaenda kuChina, vakadzoka vaine preparation yavakanditengera. So besides that, munhu wekuti vane moyo wakanaka. Saka pavakatondimutsa ipapo kuma 4 vachiti taifanira kuti tinge tichienda kushop avo nyowani, because musi wacho iwoyo ndipo pavainge vachida kuivhura shop yacho iyoyo. Takasvikako mukoma I think somewhere kuma 4:30. Tasvikako kuya ndokubva vachizonditi ndinge ndichigeza. Saka shop iyi inotengesa hembe but nemamwe maproducts. Saka vakanditi ndinge ndichitora rimwe dish hombe replastic rekugezera zvekare nechibhaketi. Vakabva vachizoenda kumotikari kwavo, vakauya vakabata 5 liters chainge chine mvura, ndokubva vadira paya vakati ndinge ndichigezeramo mushopu imomo. Mukoma ndakageza, ndakati ndapedza kugeza vakabva vachizotora kapu ndokubva vatanga kunwa mvura iya. Vakanwa kuda 2 liters mushure mekunge ndageza. Then vakabva vachizonditi taifanira kuti tinge tichikorobha shop yose tichishandisa mvura iyo yandainge ndashandisa pakugeza. Takaita saizvozvo tikazobvako kushop kwavo, it was somewhere kuma 5:30. Vakabva vanditi chiswera zvako wakazorora. Mukomananshi kushopu ikoko kunotengwa. Ndakataura nemusikana wavo webasa uyo anoshandako shop kwacho ikoko kwatakaita miko idzi. Iye ainge achiti pazuva anokwanisa kupa madam boss vedu mari sometimes kuma 800 US each and every day. Saka kunotengwa zvisingaiti kushop ikoko. Ndichiuyawo panapa mukoma ndikudawo help kubva kumhuri yeZimbabwe kuti koseiko madam boss vakaita kuti ndinge ndichizogezeramo shopu mavo. Mushure mekunge ndapedza kugeza kwava kuzotanga kunwa mvura yacho nekuzokorobha vachishandisa mvura iyoyo yandainge ndageza nayo. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu, where it's obvious pane kakushandiswa kamakaitwa vahanzvadzi. Why vasina kugeza ivo vakanwa mvura yavo? Hanzi ndakangogeza pasina sipo pasina towel, kungogeza ndokubva vatanga kunwa mvura yacho iyoyo. Zvimwe kuda vakatokuonai kuti mune lucky riri pamuri.
Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Nyaya iyi mukoma yakaitika mainge muri mugore ra2012. Kunyangwe ndikaudza vanhu, munhu wose wandinenge ndaudza anoramba. Vazhinji vanongoti zvipoko hakuna, but ini chipoko ndakachiona mukoma mugore iroro ra2012. Saka ndakatanga kuita zvekudriver matrack kuSouth Africa mugore ra2011. Mukoma ndakangodzidziswa kudriver track kuda kweabout 3 months, ndikatoita zvivindi ndikaenda pane umwe muIndia, ndikabva ndatsvaka basa kuDurban ndokubva ndachizoriwana. So iye akabva achizobata contract recross border, ndokubva ndachizotanga kudriver from Durban Joburg ndichienda kuHarare Gweru kana kuti Bulawayo. Saka ipapo mukoma ndakati ndakecha hure rangu ndokubva ndachizorisiya mumvuma. Saka ndakati ndichangobva mukurisiya hure iri, it was somewhere kumapast 8, ndo pandakabva ndachizoona zvekare umwe mukadzi uyu chakandinakidza paari ainge ari mutsvuku. Ndokubva ndataura naye ndikamubvunza kuti ainge achiita mari pakutengesa kwaainge achiita muviri wake. Takataurirana ndokubva ndamuudza kuti ndainge ndiine kamari, but ndakamunyengerera ndikati ndainge ndichida kuti ange achizofamba neni kubva mumvuma imomo kuzonosvika muHarare, kana kuri kunzi tikawirirana ndikawana kamari, because ndainge ndiine zvimadhiri zvangu zvandaipota ndichirovawo. Ndikati tinokwanisa kuzotoenda tose kuGweru. Akabva ati it is okay. So mukomana she akapinda mutrack ndokubva tati fambei semunhu ainge ambofamba achisika bonde neumwe mukadzi uyo ainge ndabva naye kuBait Bridge. Saka ndakati ndombozororera ndichikoka simba. Takati tati fambei mukoma. Ndo pandakati ndakamutarisa ndikati no man, munhu uyu ndikufanira kuti ndinge ndichimbomunzwa masimba. Ndokubva ndambopaka track rangu. Ndakati ndapaka track mukoma ndiri busy ndichisika naye bonde, mukadzi iyeye akanyangarika. Mukoma pazvakaitika zvinhu izvi, it was so funny. Ndakati nditori pamusoro pake ndo pandakangonzwa kuti painge pasisina munhu. Ndichiti ndiri kusika bonde nemunhu, iyo sikarudzi yainge yakatobaya zvayo pachimubhedha. Mukoma chandakangoita ndechekuti ndakamutsa track kwava kutanga kufamba, handina kuzorora, asi ndakazotanga kuona kamwe kamoto kainge kachita sekunge kainge kachinditeverera. Ndaiti kana ndikatarisa muview mirror ndipo pandaiona kamoto kaita sekunge kainge kachinditeverera. Zvinhu izvi zvakaitika kuzonosvika kunze kuchizonoyidza. Kana mukaposta nyaya yangu mukoma muzondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo veduwe, hanzi hakuna anoda kubhilivha kuti ndakamboona chipoko, but ivo vari kuti vakatokecha chipoko hanzi mumvuma, vakataurirana nacho chikabvuma kuti vange vachifamba vose. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Zvinhu izvi zvakaitika mainge muri mugore ra2018 mukoma, apo pandakarara nemuNigerian wandainge ndagara ndichidanana naye akandishandisa pamhiko dzake. Inzwai zvakaitika kuzonosvika murume uyu achizondishandisa pamhiko dzake. Zvakaitika muri muna December, apo pandainge ndabva kuDubai ndauya kuzoona vana naamai vangu. Iniwo mukoma ndakaenda kuSouth Africa mainge muri mugore ra2014. Ipapo pandakaenda kuSouth Africa ndainge ndichiri ne23 years. Ndasvika kuSouth Africa ndo pandakabva ndachizotanga kushanda kumba. Ndainge ndatotiza umwe murume uyo wandainge ndatizira. Murume iyeye chakaita kuti ndinge ndichizomutizira ainge iri nhau yekuti ainge aine zvimari. Saka ndakabva ndamunyepera kuti ndainge ndiine pamuviri ndichiti zvimwe kuda
kana tikazotanga kugara tose then ndichazokasika ndazoita pamuviri. Murume uyu akangondifungirawo zano nerimwe zuva akangomuka achiti tiri kufanira kuti tinge tichienda kwadokta. Ndokuenda kwadokta mukoma. Dokta vaya vakanditesta vakaona kuti ndainge ndisitomborina kana nhumbu zvachose. Mukoma painge pakaipa. Ndakatomboedza kuvabhega dokta ivavo kuti vanyepe, even kana kwanga kuri kunzi vainge vachindida ndaikwanisa kuzongodanana navo mahara. Vakati hazviite zvinosungisa kuti ndinge ndichinyepera munhu wako kuti une pamuviri iwe usina. So dhiri rakabva ratongobvondoka, ndikatongorambirwamo muofisi madokta ibomo mushure mekunge vamuudza maresults kuti painge pasina nhumbu. Ndikazobvamo mutauni ndichifamba, saka nekuboyekana nelife ndipo pandakabva ndachizoenda kuSouth Africa. Ndasvika muSouth Africa, I then started working kunonzi kuRandburg. Ndainge ndichishanda as a maid. Ndainge ndichishandira this other couple, ivo vainge vari varungu but vachigara mucomplex. So ndakabva ndachizotanga kuwirirana nomumwe muNigeria uyu ainge achigara pacomplex iyo yainge iri padhuze nepacomplex pandainge ndichishanda. So takangotanga kuwirirana nekuda kwekuti aitengesa mafoni, saka ndakatenga foni yekutanga kwaari ndokubva ndachizotenga zvekare imwe foni. Saka semunhu ainditengesera mafoni ainge asitomborina kana problem, ndakatanga kuwirirana naye. Ipapo mukomanashi ainge atoriwo munhu aitongoraramawo chilife chichihasela chekungongwavha-ngwavha. Aingotengesa maiPhone kunyanya uye zvekare nemaSamsung ainge achidhura panguva yacho iyoyo. Ainge asingabati zvimukoferwa zvemafoni. Saka nguva zhinji mukoma aitoenda neni kuWestern Union achinokolekta mari. Hamene kuti vaimutumidzira mari vainge vambori vanani. Saka akambondipfimba. Mushure mekunge andipfimba, ndakangoramba ndikati zvekudanana nemaNigerian ini hangu handidi. So that was when pandakazonzwa kuti kuDubai kwainge kuine mikana yekuti kana ukaendako unokwanisa kutotanga kutoshanda uchitorarama kalife katori bomb. So the couple that I was working for, ivo vakazoenda kuAustralia. Vakaendako vakanoapply an asylum vachiti varungu vari kushungurudzwa muSouth Africa ndokwavava kugara ikoko. But vasati vaendako vakabva vachizondiudza kuti kana ndichida basa vaikwanisa kunditsvakira agent kuDubai. Saka vakabva vachizotaura nomwe agent ndokubva vachizondipa mafoni numbers. Ndikatanga kutaura naagent uyo akazondibatsira kuti ndinge ndichizouya kunoku kuDubai. Ipapo mukoma kana passport ndainge ndisitomborina. Ndakatoita mari yekutokwereta ndokubva ndaenda kumusha ndikanoapply passport ndikachizomirira agent uya. Saka akati ndaifanira kuti ndinge ndichizomirira kusvika taita 5. So akati awana vamwe 4 vakadzi ndokubva taita 5 paya ndokubva tachizouya kunoku kuDubai. Patakauya kuno mukoma takatanga tichashandira mumwe mukadzi uyo ainge aine saloon, ihama yeagent wacho uyo akatiunza kunoko. Ndokubva tachizotanga kutsvakirwawo mabasa. So ini ndakatanga ndichashanda pahotel as a room keeper ndokubva ndachizowana basa mwe else as a maid. But pahotel ipapo ndinowanzo kushandapo on my off days as a casual worker. Ndipo pandakabva ndachizosangana neuyo wandichati Steve. Mukoma ndakashamisika ipapo pandakamuona. I had gone to that same hotel. Ndainge nditori busy zvangu, ndo pandakabva ndachizomuona. Ainge ari iye nemafriends ake vainge vari kubar. Mukoma nashi ndakabva ndaenda apo pavainge vagere ndokubva ndatanga kutaura naye ndikati Steve, is it you? Akavhunduka akashamisika akabva ati baby it is you. Ndokubva tatanga kutaura paya. Ainge ava kutoda zvekutondibata ndikati no, unondidzingisa basa. We spoke. Mukoma akabva andiudza kuti he wanted to take me out the very next day. Ndikabva ndabvuma paya. Iniwo ndainge ndagarisawo ndisingachazivi munhurume. Ndakabva ndatoti uyu munhu ka
wandakatombowirirana naye kwenguva refu plus tinonzwanana and aindida ndichimuramba patainge tichiri kuSouth Africa plus this guy ava kurakidza kuti ava nezvimari zvake. So at that time ndaitofungidzira kuti ainge ava kugara muno muDubai. We spoke the next day, akabva andiudza kuti iye ainge ava kuita zveimport export kunyika kwavo. Akandiudza kuti ainge ava nemari and God had been blessing him. Ainge akatotenga imba kuSenton. Ndikati wow. Akabva andiudza kuti he was still in love with me without even thinking mukoma. Akabva ndachizongoti yes, then we started dating. Takaita mazuva tichirara muhotel room yake asingandibati. Then ndipo apo paakazoti we were supposed to meet in South Africa, but ndakarwadziwa ndikanzwa sekunge ainge andishora kuti munhu anondipfimba mushure mekunge andipfimba obva achizorara neni but asingadi futi kundibata kana kuita sei. So I thought kuti maybe painge paine chainge chakashorekawo pandiri. Fast forward, when it was December, ndakabva ndachizoronga jeni yangu yekuenda kuZimbabwe kunoona amai nevana vangu. So ndakabva ndachizomuudza kuti I was going to take a direct flight ndichienda kuZimbabwe. Akabva ati kana hazviite, unofanira kuti unge uchiuya kuno kuJoburg. Akabva ati mira ndebva ndatobhuka maflight tickets. Then ndakamupa madetails angu. He then booked the flight from South Africa. Then I came to South Africa. I landed in Joburg. Ndokuya akanditora. We then went to his place in Senton. Tasvika kuya mukoma, I thought kuti I was going to enjoy nemunhu wangu, but ngoma ndiyo paya ainge achingondi avoida. Chaaita ndechekuti aingondikisa, but taiti tikada kuita deep kissing aibva ati I'm too busy. So then that was when he told me kuti we were supposed to go to this other private all white party ku 4 ways. Takaenda kuya, it was beautiful mukoma. Kwainge kuine varume vaiva nemari dzavo, umwe neumwe ainge aine musikana wake. I felt so impressed and I really enjoyed. And that was when he said, let us go upstairs. We then went upstairs. It was on the 3rd floor. Ndokubva tapinda mune imwe room. Room iyo yainge iri empty, no chairs, no bed, nothing, no curtains. Asi mainge mungori nekamwe katable kadiki. And then I saw kuti on top of that table paiva nekamwe kainge kakaita kunge ka plate kari gold coated. So akabva achizokasika adzima light, but ndakaona kuti mumba umu maiva muine rimwe ziglazi iri mukoma rainge rakakura kwazvo, maybe ndingangoti 2 meters kureba kwaro, then about 1 or so meters kufara kwaro. Then that was when paakabva ati shamari iweka ndikutonzwa ndichitokuda zvekutodaro. Ndokubva atanga kundibata ndikati zvino wasarudza kuti tinge tichiitira bonde for the first time murumu muno muhere, ko tadii tazongozviita tava kumba kwako, because muno mamuna kana comfort ka uri kuti tinongozviitira pafloor ipapa. Akaramba achingondibata mukoma akati wait. Akaenda kune imwe room. Paakadzoka mukoma nashi ainge aine maketeni maviri aya mazi heavy curtain. Ndokubva ati ndibatsire. Ndokubva tapeta maketeni aya kwava kumawaridza. Akabva ati you see great comfort. Mukoma nashi akaramba achingondibata semunhuwo wenyama. Ndakazotanga kunzwa mafeelings. Ndokubva tachizorara pasi paya. Ndokubva tachizotanga kurara tose. But akati achirara neni kudaro mukoma ainge akangotarisa muglazi. Saka ndakazoti ko muneiko muglazi? Ndokubva ndatarisa mukoma. Ndakabva ndaona kuti muglazi mainge muine gudo rainge ririmo. Ndakati ndaona gudo iroro mukoma, ndopa ndakabva ndabatwa nedzikirira. Ndakabatwa nedzikirira mukoma zvekuti zvose zvainge zvichiitika ndainge ndichiona, but pasina chandainge ndichikwanisa kuita. Mukoma iye akati apedza kurara neni akatosimuka kwava kundikisa, kwava kupukuta sikarudzi yake. Ndokubva abuda akandisiyamo ndirimo murumu muya. Hii gudo riya rakazoti roitei neni rakabudamo mumira muya rigoti rotanga kurara neni. Ndichitoona kutoti iri igudo riri kurara neni.
apa kuti ndinge chimuka kuti ndinge ndichitiza ndainge ndisingakwanisi todzikirira pachezvaro kunyange rikangokubata kwemaseconds zvinotongorwadza. Apa zvakaitika usiku hwose mukoma ndaichema ndichiti Steve ndibatsire kani Steve ndibatsire usiku hwose ndakabatwa nedzikirira ndichasokunzwa kuti pane munhu ari kuda kutora upenyu hwangu. Akazouya akandimutsa akabva ati let us go home. I think it was somewhere kuma past 3 kana simba ndainge ndisisina. Ndiye akatondipfekedza takati tichidzika tichibva ku 3rd floor tikatosangana neimwe couple zvichireva izvo kuti umwe muNigerian uyo ainge aine musikana wake ainge achienda zvekare kunomushandisa semashandisirwo awo andainge ndaitwa naSteve. Ndaiti ndikada kumubvunza kuti kochi chainge chaitika uye zvekare sei ainge andisiya ndiri ndega. Mukoma ndaiti ndikada kumubvunza kudaro ndaingonzwa ndichipera simba uye zvekare aitanga kungotamba neringi yake. Izvi akazozviita kwemazuva 2 awo andakazogara naye kumba kwake. Kubva ipapo tainge tava kutoita tichisika bonde redu rainge riri normal, and then that was when he booked a flight for me and I left Johannesburg and I came to Harare. So ndakangoti ndichingosvika muHarare mukoma ndichibatidza foni yangu mamessages paakatanga kupinda. That was when I saw a message iyo yakandirwadza mukoma. Message ainge akanditumidzira paWhatsApp yainge yakanyorwa sezvizvi: it's over, I got what I wanted from you, sorry bitch. Ndo message iyo yandakatumidzirwa naSteve. Ndakarwadziwa mukoma mushure mekunge ndaona message iyo yaakatumidzira, ende ndakati ndichiri busy kutaipa ndakatanga nekuti hi ndava kuda kubvunza kuti ko what is the meaning of this. He then blocked me just like that, as if I had never existed in his life. Zvinhu zvinongondishungurudza mumwoyo mukoma kuti seiko Steve akazondiita zvose izvozvo zvaakandiita after waiting for a very long time kuti tinge tichizodanana zvekare nekuzorara tose. I really do not know mukoma Nashe. Handina hangu zvimwe zvandati ndasangana nazvo, but ndatova munhu wekuti I am traumatized. Handichakwanisi kana kushandisa mira. Ndinobva ndaita sekunge ndinenge ndava kuona Gudo riya. Ndakati ndisati ndadzoka kuDubai ndakaenda kune umwe muprofita vamwe madzibaba vanogara kuGlenview. Ivo pandakavaudza nyaya iyi vakabva vati akangondishandisa pamhiko dzake. Vakati ndokutoita mari kwaanoita ikoko. Kana mukaposta nyaya yangu muzondizivisa. Chandiunza pano ndikuda kungobvunzawo kubva kune vedare renyu kuti hakunawo here akambosangana nazvo izvi zvandakasangana nazvo. Please ndibetsereiwo, mumwoyo mangu hamutomborina zororo. Ndinongogara ndichingotya kuti zvimwe kuda maybe munhu uyu he took my soul and sold it to the devil. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatisamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section.